vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mamessages edu natadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndakaita maabortion anokwana iwo kuita 11 kubva ndichiri form 2, but murume wangu haatombozvizivi kuti izvi ndo zvandakaita, uye ndaisambofungidzira kuti ndikazosvikawo pakureurura ndichiudzawo munhu wandisingatombozivi semiso mukomana sezvandiri kuita, but ndangoti ndinge ndichingoreururawo. Zita rangu ndinonzi Rutendo, not a real name. Ndiri mukadzi ane makore 26 ekuberekwa, uye ndakaroorwa apo pandainge ndichiri ne24 years. Murume wangu anondida. Takasanganawo online nemurume wangu, tiri kurarama tiri munomu munyika yevatorwa. Takati tasangana paya, then akabva azondibvunza kuti ndainge ndiine vana here, ndikabva ndati kwete, handina kana kumbogara ndakaita mwana. Then iye akabva ati ainge achitoda nezvangu. Ndakabva ndazoona kuti yainge iri opportunity yangu yekuti ndinge ndichibuda munyika, ndinge ndichizouyawo kuno kwandava kunyika kuno. So iye anoda nezvangu, inini ndinomuda zvekare, but ndine zvimwe zvinhu zvandakaita kumashure uko. So ndakati ndauya kuno, pasina kana nguva ndokubva ndatobatira pamoviri. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondishamisa, because pandainge ndichiri kuZim ndakamboedza kuti ndinge ndichimbozvarira vamwe baba avo vainge vaine mari dzavo. Saka vakauya kwandiri vakabva vazondiudza kuti vainge vaine nhamba yavo yevana yavainge vachida, saka nemukadzi wavo vainge vasiri kunzwisisana. Ndokubva vanditi ndinokwanisa kuzokuwana, but ndichida kuti utange wandizvarira, because handidi kuti tizonetsana kuti paya mushure mekunge ndakutora wava official ndobva ndazoona kuti mwana wacho anenge achinetsa kuti ange achizovapo. Munongovaziva varume vane mari kuti vanenge vachingoita kakutonga kane udzvanyiriri mukati. Ndakabva ndati iri bho. Saka munhu aitouya kumba kwandainge ndichitogara, ndainge ndava kutoita sekunge mukadzi wake. Takadanana for nearly 3 good years, but nhumbu ikabva yaramba kubata. Nhumbu yakati yaramba kubata, munhu ndobva akabva azoti ainge asingakwanise kundiroora. Ndakabva ndazomboita hangu single, then ndokubva ndachizosangana neuyo akazova murume wangu wandiri kugara naye. Ndakatonobvisirwa mari kumusha uko. So mukomana ashe, nyaya iripo ndeyekuti izvi zvinhu ndakazvitanga kudhara. Ndakatanga kuita musikanzwa pandainge ndichiri grade 7. Pamba pedu pakauya umwe murume ainge ari bachura. Saka murume uyu aitoshanda kabasa kake kainge kari bho, but ainge asina zvake mari yakawanda. Zvino akabva achizotanga kundidaidza mumba make achinditi ndoda kuti unge uchindiitira chakati. Dzimwe nguva aitoti ndikaenda ndikanomutsvairira, then obva atondipa mari. Saka akabva azondijaidza mari. Ndainge ndava kutongoona sekunge murume wose anofanira kuti ange achindipa mari. Saka uya akazongonditi one day ndobva andibata, even though ndakazoramba kurara naye, but iye aida kuti tinge tichitoita zvinhu zvekuwirirana, achinditi iwewe kana kuri kunzi unondida, I'm going to wait for you kuzonosvikawo wava kuma form 2 form 3, then ndobva ndazokumitisa wobva wazoita mukadzi wangu. But ndaingoda kungomudya mari chete ndikaramba kurara naye mukomana ashe. But nekamubatiro ako kaakandiita kakabva kazomutsa mafeelings ekuti ndinge ndichinzwa kuda kurara nemunhurume. Ndakazvichengetedza kubva grade 7 ndichingorwidzana nawo mafeelings kudzamara ndichizonosangana neumwe murume apo pandainge ndava form 2. Ndakangonosangana naye murume uya same time ndichitobatira pamoviri. Zvino ndakati ndaona kuti ndainge ndabatira pamoviri, ndikabva ndatanga kufunga kuti amai vangu nekamurovero ako kavainge vachiita, ndikabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichibvisa nhumbu. Musi wandakaziva kuti ndainge ndiine pamoviri, ndakanyatsokufungisisa. Ndikaona kuti kana nhumbu iyoyo ndainge ndichazoichengeta, uye kana nhumbu iyoyo yainge ichazozvarwa, ndaikwanisa kuzoomerwa neupenyu. So pakupedzisira ndakabva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiita an abortion. Saka ndakazviona sekunge ndainge ndagona, ndikabva ndati zvandava kuita pano ndezvekuti ndava kuchiregedza kudanana nevanhurume, but kana ukagara watongoravira chinonzi bonde kuti unge uchizochiregedza zvinoti netsei. So ndakabva ndazorambana naye murume uya ndichifungidzira kuti
ndiye ainge aine problem kuti kungorara kwandainge ndakaita naye ndobva ndatobatira pamuviri. Ndakabva ndachizotanga futi kudanana neumwe murume noudziviriro what ndikabva ndati uyu ingawani tatova nenguva tichingodanana but tisiri kumboshandisirana dziviriro, handisi kumbobatira pamuviri. But ndakangoti mwedzi iwoyo mukoma wandakazviudza kuti maybe mundara uya wandaidanana naye maybe iye ndiye anotongoti akarara nemukadzi same time obva atobatira pamuviri. That same month ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndatobatira pamuviri. Mukomana achi ndakabva ndazoita an abortion zvekare. Pandakazopedzisira kunonyora form 4 yangu ndainge ndatoita more than 5 abortions, zvinhu zvekuti zvakabva zvazondikanganisa mupfungwa dzangu. Apawo ndiri munhu wekuti ndinorambwa nefamily planning, handizivi kuti indava, ende ndinoti kana ndikashandisirwa condom nemurume ndinotanga kuvaviwa kutoita rush kusikarudzi kwangu, zvekuti usiku hwacho ihwohwo kana kuri kunzi tinenge tichifanira kuti tinge tichizorara tose nemurume, vamwe vanozotopedzisira vatobhoyekana because ndinenge ndava kutoramba ndichitoona kutoti kusikarudzi kwangu kunenge kwakatosvuuka. So ndakatoona kutoti ndo dambudziko rangu iroro randiinaro. Saka ndakabva ndazoregedza kushandisa mafamily planning uye zvekare nekushandisa macondoms. By the time pandakapedza kunyora O level yangu padeni zvinhu zvakabva zvazombodzvanya, takamirira maresults paya. Ndakamboita kunge ndainge ndava chimbwa mupengo, ndichidanana nevarume vevanhu, ndichidanana nevarume vakasiyana siyana. Pandakaenda kucollege zvakaitika zvekare, ndakatanga kudanana nevamwe lecturer vekucollege kwandainge ndava kudzidza ikoko, ndokubva taita bonde zvekare. So takati taita bonde ndokubva ndabatira futi pamuviri, ndikabva ndaita abortion. Saka kuzonosvika ndichizonosangana nemurume uyu akandiroora, ndine maabortions awo akawanda andakaita, ende iye haatozvizivi kuti izvi ndo zvakaitika. Inini nemurume wangu tine mwana wedu 1, but ndinoti kana ndakamutarisa ndobva ndanzwa zvichindirwadza kuti ko one day kana akazviziva kuti inini ndizvo zvandakamboita haazondirambi here. Apa secret iyi handina kana munhu wekuti ndinokwanisa kuisheya nayo. Ndinonzwa ndichizvisema uye zvekare ndinonzwa ndichizvivenga kuti shuwa ndikaita zvivindi zvekushura mimba dzakawanda kudaro. Panguva yacho mukoma ndaitozvidza kuti ndiri kugona because dzimwe nguva ndaizotongokaruka ndatomitisiwa nemurume wemunhu, kana kuti mumwedzi iwowo ndinenge ndiine kana varume 3 vandinenge ndakasangana navo ndava kusaziva zvino kuti wacho akandimitisa ambori ani. Saka ndaibva ndazvishingisa ndobva ndati hazviiti kuti ndinge ndichizounza mwana pasi pano pezuva, mwana wekuti kana akazondibvunza kuti nhai baba vangu varipi, ndobva ndazotadza kumuudza kuti baba vake varipi. Saka ndaitofunga kuti ndiri kugona, but now that I am a married woman ndiri kutoshaya kuti ndozvifambisa sei, murume wangu ndomuudzawo sei. Ende dzimwe nguva ndine dzimwe hope dzandinorota. Ndinoti kana ndakarara ndinorota zvivanana zvinenge zvakawanda zvichindifarira, zvekuti zvinenge zvichindinetsa zvichiuya kwandiri zvichinditi mhama, but zvivana izvi zvandinorota zvinenge zvichityisa kuita kunge zvidhoma. Komanashi ndanyora confession yangu iyi nekuti ndinoziva kuti pamberi paMwari ndine mhosva, uye handizivi kuti ndingazvifambisawo sei kuti ndige ndichikwanisa kuzviregerera first of all, so that Mwari vange vachizokwanisa kundiregererawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo vedwe. Pakaipa hanzi murume wandigere naye haatozvizivi kuti ndo zvandaita izvi pandainge ndichiri kuchikoro. Hanzi ndakaita maabortion anokwana iwo kuita 11. I think what you need to do mwanasikana is to forgive yourself. Do not punish yourself by saying kuti ndakazviitirei, but start by forgiving yourself, then ubva wachizotanga kupfugama nemabvi ako uchikumbira Mwari ruregerero, hoping kuti indeed God is going to forgive you. Handizivi manje pakuti oudza here murume wake kana kuti oramba akanyarara, because iye ari kuti ndoita sei, ndomuudza here.
just in case kumberi kwanzi kana tikazotadza kuita mwana ange achizoziva kuti ndakamboita ma-abortions anokwana iwo kuita 11 zvakangoma hazvo vedwe. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Ndegedza itivha taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Thank you nechirongwa ndinogara ndichiteerera regularly. Ine mukoma nashi ndabatikana neimwe confession yevamwe mother avo vanga vachiti ivo vanodya tsvina yevana. Iniwo ndakabva mukurasikirwa nemwana wangu mushure mekunge taudzwa kuti bamukuru mukoma wemurume wangu mukunoromba kwake akatishandisira pampa remwana. Izvi zvakaitika last year apo patakabva kumusha mwana ndokubva achizotanga kurwara. Mwana akati arwara kudaro ndokubva tazotanga kufambawo tichienda mumaprofita akasiyana siyana, but maprofita ose kuno kwatiri vaingotiudza kuti mwana uyu akagadzirwa nabamukuru vake, but dambudziko rainge riripo raikonzeresa kuti tisakwanisa kuzvigamuchira nekukasika kuti bamukuru vainge vakatoenda vakanoromba, because bamukuru ava munhu anonamata. Saka ndakabva ndatoona sekunge maprofita vainge vachida kutipesanisa nehama, because bamukuru futi ndivo vainge vachitotibatsira mune zvakawanda izvo zvainge zvichitinetsa mukurarama. So mukomana shi by the time apo patakazosangana nemuprofita uyo akazoti ainge achida kutiitira a go back to sender, akabva azoti it was already too late because mwana ainge akatokanganisika mumatumbu ake. Saka nerimwe zuva ndakati ndapedza kugeza mwana ndokubva ndazombomusiya asina zvake pampa. Ndakangomupfekedza chitrausi chetracksuit ndichiti ange achimborohwa nemhepo mwana. Mwana akabva atanga kuridza mhere. Ndikabva ndati kochi mwana akaramba achingoridza mhere. Ndokubva ndachizomutora kwamanashi ndakati ndakamutarisa mwana pandainge ndichida kunomupfekedza pampa, ndopandakabva ndazoona kuti uku kumagadziko kwake paya panobuda napo tsvina painge paine chinyama chainge chakadongorera, ndo chainge chichimurwadza ichocho, chakaita kutsvuka kuita red. Ndakabva ndatanga kuchema paya, ndokubva ndafonera murumewo akabva andiudza kuti ainge achiuya. Tega takaona kuti kana kuchipatara kwacho taikwanisa kusazosvika, ndokubva tazoita zvokufonera ambulance yakati yauya, ndokubva vazotora mwana vakaita zvavakaita naye. Mwana ndokubva amboita sekunge ainge anyarara. Ndakazogaramo muchipatara mazvinzwa hama dzangu, mwana aingorwara chete. Apa panguva yose iyoyo murume wangu aiti kana akauya paya pamavisitation achiti chiri kundinetsa ndechekuti mukoma vari kuramba vachingondifonera. Hanzi vainge vofona almost each and every hour vachingoti mwana ari sei. Izvo kwani vainge vachitokonfema kuti dhiri ravo ravainge vakaronga neng'anga yavo rainge rabudirira here. Iyi mukomana shi ndinorwadziwa kudyirwa mwana nabamukuru, ende chinotirwadza ini nemurume wangu ndechekuti takazotosvika pakutogariswa matare tichinzi tapuma bamukuru huroyi, because ivo bamukuru ava ndivo munhu ane mari mudzinza, vane matraki, vane mashops, ende tainge tisingatozivi kuti bamukuru ava ndivo vainge vakaenda vakanoromba vakakuvadzisa mwana wangu vachishandisa pampa remwana wangu randainge ndakamuchinja apo patainge tiri kuHarare kumba kwavo. Mwana akati afa kudaro tainge tichida kuti mwana tinge tichizomuvigira muno muSouth Africa sezvo mari tainge tisina, uye zvekare ainge achiri mudiki, but vakabva vazoti zvainge zvisingaiti kuti tinge tichivigira mwana musango. Tikati zvimwe kuda, vakabva vazotumidzira vamwe bamunini uye zvekare nevamwe vatete, ndo vakabva vazoya necash iyo yatakazoshandisa, ndokubva tabhadhara vanhu vatakabhadhara, ndokubva tazoenda nechitunha chemwana wedu kumusha. Mukomana shi takaviga mwana ndokubva tazodzoka kunoko. Patakadzoka kuno madzibaba vaya vakazongokaruka vatifonera vakabva vatiudza kuti vainge vaine hope idzo dzavainge vakarotesewa. Takazoenda kumba kwavo madzibaba vaya, then vakabva vazotiudza kuti isusu takati tiri munzira tichidzoka kuno kuSouth Africa, hanzi bamukuru ava vakatoenda paguva remwana wedu vaine mukadzi wavo, vakabva vazonopedzisa mhiko dzavo idzo dzavainge vakanzi vange vachizodzipedzisa mushure mekunge mwana uyu afa. Ndokusaka ivo vakamanikidzira kuti mwana uyu asavigwa muno muSouth Africa. Nyaya iyi inondirwadza. Saka ndati ndichinzwa confession yamadha avo vanoti ivo vanodya madhodho evana, ndabva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza, because zvinonzi
patainge tiri kumusha tiri kumba kwavo ivo bankuru ava. Hanzi ini pose apo pandainge ndichichinja mwana kwangu mushure mekunge aita tsvina vainge vakatotaimira kuti vange vachizowana mukana wekuti vange vachizotora pampa remwana wangu, then vobva vazoenda naro kun'anga. Hanzi vakati varitora ndokubva vaenda naro kun'anga vakabva vazonogadzira mwana wangu. Ndinorwadziwa kani mukoma, uye zvekare ndinoda kungopawo yambiro kune vamwe vakadzi kunze uku kuti kana muchifamba munofanira kuti munge muchiziva kuti you need to be very careful kana kuri kunzi munenge muine vana vadiki, especially pama issues awa ekuti mwana kana wamuchinja pampa unofanira kuti unge uchimeka sure kuti mapampa iwawo unomarasa nenzira dzekuti mwana haazogadzirwi ikoko kwacho kwaunenge uri. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndiri kudanana neumwe muSouth African, but murume uyu wandiri kudanana naye mupurisa. Saka iye akazongotanga kungondibvunza mibvunzo yakangosiyana, then akabva azova very interested because ndinoshandira mamwe maChina vane mashopu avo. Saka akandibvunza kuti ndinombovaona here vachidzoka kubva kushopu kwavo vaine mabhegi. Ndikati almost daily vane chimwe chibhegi chavo chakaita cheleather chandinofungidzira kuti chinenge chiine mari chavanodzoka nacho on a daily basis. Saka iye akabva ati haudi here kuti unge uchingoita mari ka1 then kana tikaita mari ndinokuroora, kunyange ukati uda kumbodzokera kumusha ndinokutendedza ubva wambodzokera kunyika kwenyu kuZim, but unofanira kuti unge uchizodzoka zvekare kuno kuti zoenderera mberi nerelationship yedu. Saka mukomana shi ndiri kunzwa kutya apa kuti ndige ndichimuramba, ndava kutya futi because ndinotya kuti anokwanisa kuzondiuraya. Ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Ndoita sei? Ndokumbira here maChina awa andinoshandira kuti ndingogara hangu stay in because ndava kutotya kana kudzokera kulocation nekuda kwake murume uyu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo sisi munofira mujeri nemadhiri awo amuri kuda kuedzawo munofira mujeri, but ngatizamei kutaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.